Ini ndinonzi Joseph Kapupurika, ndinogara kuMashawasha Block 5, ndokwandinogara. Dambudziko rangu randinaro panapa nderekuti saka handiite tsvina, handiite tsvina. Tsvina inonzwika kuda kuti kunge iripo tsvina, asi kuti wada kuenda haibude. Tozoenda kuzvimba kwedumbu, dumbu racho rikuzvimba, musana, tozoenda makumbo aya anongobvira, tongoti muwaist, kunosvika kutsoka chaiko chaiko. Kana kugonya chaiko chaiko handikwanisi kana kugonya, kana kufamba kutozuva tsoka, kutoti haufambe pano pano, tingati haufambe pakati rebei. Wangofamba pakati rebei, wauda kugara pasi, wauda kugara pasi uchinzwa kuremerwa miri wese. Saka zvanditambudza zvokuti izvozvo zvimwe zvachowo chekuti zvakatangawo mai manje, zvimwe zvanechi zvaane nguva zvakadaro, zvokuti ndine kwandinoshanda kwacho kamari ndakadimburirwa, kasara kashoma shoma, kasina chakanidi, kasina chakandikwanisa kudii, chakandikwanisa kuita. Kungosara ngoti kudai kwanga kuri kuti kwanga kuri kutiwo zvinhu zvacho zvatifambirawo zvakanaka nakawo, kasati kadi kasati kapera ikako kakaiswa kakadimburwa kacho, ndaigona zvangu kuti ndarapwawo ndodzokera kudi, ndodzokera kubasa. Ha, mari handisisina. Kwandikabvira chirwere chichitsvagwa, chirwere chichitsvagwa chambonzi prostate cancer. Zvino prostate cancer yacho kwayabviri kwayabvirira, pamwe pacho ndaimbotombowana mushonga, ndaitombowana mushonga iyeye, zvaidi zvaimbonyarara itorinyoka. Nekuti mukadzi uyu, chakaitika ndechekuti icho handifunga pane about 8 years, 8 years zvaitika, pakaitika pakaitika takaita mwana. Watikaita mwana iyeyo iyoyo, handina kuzvitambira mushe mushe, handina kutombozviona mushe mushe mafambiro azvikaita pati pamusoro pemwana iye. Izvozvo chikomba ndozvaaitoita, nokuti uyo anga ari kucross, aenda kucross border, nokuti zvaaita, aiti dzimwe dzenguva akasimuka nhasi manheru, anodzoka kusvikira mangwana. Akapedzesera akutoretara a week chaiyo asati adi asati asvika asati asvika pamba. Akabva pano, pamwe anotombotanga asvika kwana mukoma wacho kunengoko, kunana nengoko, kunana kuDDF uko. Akasvika kunana mukoma wacho ikokoko, ukoko maonero andaita ndokwaigara, kwaigara chikomba chacho kuside ikoko. Akabva ikoko obva aenda kuMazowe. Ini handati mudzimai ngaandiregererewo, ngaandisunungurewo, ngaandisunungurewo zvaakandiita izvi, nokuti tinotoziva kuti akatoita achitoziva zvinhu zvakafanana naizvozvo, kuti nokufamba kwenguva pamwe ndinogona kuzviziva kana kusazviziva. Akatoita achitozviziva zvinhu izvozvo. Chikonzero chingadai chichiitawo ndechekuti pano pamba pacho pamboitawo kanenge kakunetsana netsanawo, kasiri kuti ndo magariro zvaingoitikawo mukufamba umu. Semunhu aifambawo, ukangoona zvimwe zvinhu zvausingafungire mushe mushewo, paita kakudi kakunetsana netsana. Saka manje akangoitira kuti pamwe ndokuti zvindibvewo ndikamudaro.